Handitenderwi kasati ndapo. Kunyange zvinezvi kwana mai Mnangagwa zvawo. Kwana mai Mnangagwa, Mnangagwa munowaziya kaimi. Ndo vaiteedzera na Mugabe wanga vari muofisi imwe achiti ndo vakutonga izvinezvi. Vasati vauya. Kana ndichibvumirwa ngadai ndisiri papa. Vaitiwana zvekuita. Kana kuti hazvibvumirwe zvindini ndega munyika. Hazvibvumirwe izvozvo zvamainga pana hazvibvumirwe. Hazvina kunaka. Saka havaitadza kuona kuti topaita sei. Vana venyu munovada? Vese. Pana asingade mwana wake? Amen. Simubereki anomuda. Aiwa, tinodaira kuti naivo vari kuzvinzwa vachazvionerawo kuti aiwa mai vataura kuti ndokudai vana vangu. Munhu munoziva kuti panze panosakadza munhu. Unongoita chimwe chimunhuwo zvo. Asi beauty iri kuratidza kuti mai shaina imi. Mai wanika naatanga. Handinasi kuti ndiri munhu chete. Aiwa. Zvakamutorera nguva yakadii kuti azobvumiwa nemi? Zvakamboti akambopera bhutsu achiteera chinyunyinya chake. Zvakamboti balance akasvikira azongoyambowo munozviziva zvinoitika. Ndonzi Messi Mukoreka, ndaberekwa 1958. Muri yeZimbabwe vamuri kunzwa ava ndiGogo Messi Mukoreka Murombedzi. Vanotaura ivo kuti vaigara kuna Mutubvu kuMufakosi. Vachitaurawo zvekare kuti vanonzi amai Memory kana kuti amai vaSylvester, Cynthia naTinashe. Tavaona vachigara panze tichinzwa nevari munharaunda vachitaura kuti mvura yese iri kunaya murain season ino iri kuvanaya pamuviri. Vaita chikumbiro kumhuri yeZimbabwe kuti ndinoda pekugara uye nezvekudya. Asi patanga chitaura navo chinhu chatakwanisa kuona ndechekuti Gogo Murombedzi munhu ari intelligent, munhu anoratidza kuti anga aine upenyu hwake. Asi there's something very secret about herself and her husband zvavasina kuda kuburitsa pachena. Munhu ari very secretive nenyaya yeupenyu hwevana vavo, havana kuda kuitambanudza. Upenyu hwomurume wavo havana kuda kuhutambanudza kuti chakaita kuti vabve kuMufakosi chii. Kana kuna vari kuMufakosi vanoziva vanogara muna Mutubvu, vanoziva Memory naSylvester naCynthia naTinashe, amai vavo havasi kurarama upenyu hwakanaka. Imwe nyaya yatanzwa ndokuti pane an element yesexual abuse inoitwa kwavari nevakomana vanotora zvinodhaka muMufakosi. Asi chatatenda Mwari ndechekuti tawana mukana wokuti vakurukure zvishoma zvavakurukurawo izvozvo. Mibvunzo yatavhunza yakasiyana siyana yange iri yekutsvaka kuti pfungwa dzavo dzinorasika here kana kuti hadzirasike. Asi zvatakukwanisa kunge tichiwana ndizvozvo zvamakunzwa muhurukuro yavaita naSokostina. Indonzi Sylvester Tafumane, ngatinzwe hurukuro yatakurukura navo tichitwara tichiseka, asi zvine kwakusuwa mukati pekuti pavari kugara pamhene hapana kunaka, panorara pamusoro peruware. Sokostina. Ndoti Gogo Murombedzi. Kungokurukurawo kuti panapa pamusha penyu pakamira sei, pakatanga sei kugara panapa pamusha penyu patiri panapa. Dambudziko racho ndiro ramuriona. Guru nderemba. Pekugara. Pekugara. Imimi musati matanga kugara paruware pana maimbogara kupigwa. Ndegara Mufakosi nemhuri. Chii chakazoita kuti mimi musiyane nemhuri muchiya muchigara padombo panapa kuno kwepwe? Imba munoziva kuti imba kazhinji kana usingashandi kana kudii kana kuti uri pamwe chete imba murume handiti ndizvozvo kupesana vana yaita naye ndogo kukanganisika kwakaita zvinhu. Makapesana nemurume wenyu? Makapesana naye gore ripi? Gore chinyarara. Gore kwakudhara. Alright, manga makabereka vana mese ino? Makabereka vana vangani? Vana. Vanhu 4. Kura kuti vana vakuru. Vane mishe. Mune makore mangani? Hamuchamboziya. Kana negore makaberekwa hamuchaziya? Gore randakaberekwa ndorisi. Ichi 58. 1958. Alright.
Saka vana ava vari kuzivira kuti muri kugara kuno kuipuiti padombo pano pasina kana vana vanoziva. Saka chii chakaita kuti vana vakusiyei vachita sevakuramwai kudai? Aiwa, vana kana takatarisa kana dai ndiwe vana havana dambudziko guru. Chikuru ndibaba vakasiya vakurongera nyange vakasiya vataura kuti zvinhu zvandimirira mukuti chibatai makadai kana chigarai makadai. Handiti zvakarereka. Zvino kana vasina chavakaita pane mhinduro kana chii hapana chaunoziva. Saka vana vanoremerwa manje vanenge vachiti baba vachiripo. Baba varipo. Vari kuzvinzwisisa. Baba vari unofanira kunzwisisa mese. Vanenge vachiti baba varipo nekuti baba havana kugadzirisa nzvimbo yangu nayo kuti yaguma kana ine. Vakangobuda mumba. Kusiyana kwamakaita. Saka gogo imimi muri kurarama sei panapa? Amasvikogamuchira ndobatsirwa nevana. Ndinobatsirwa muno ndodya. Ndinotorara panapa. Kune ziro mvura yakanaka imimi? Ndinonaiwa. Yese mvura yakanaka yakaita chibage ichi ndinonaiwa. Kana ndagona kutiza ndaiona. Ikasauya usiku ndonzvengawo ndonogarawo kana padhuze kana zvakaita apa pavharanda kana apo kana apa. Alright. Tiri kuona gogo kuti mamuchimbofemba zvenyu zvechiwana munozvinzwisisa kaizvo? Ndagara ndofemba. Ndikadongodzisa hangu kuti pachivana apa zvakamira sei? Aiwa, pachivanhu munoziva zvafanira nokudya. Paunenge uchiita hauzivi kuti zvakamira sei, chako kudya chete. Saka mawira anoita madiro anoita chikafu aya ndo madiro aunongoita ufudya. Kudya inisi tinoti kudya. Unenge wakangowanawo chipo ichocho. Mune chipo chenyu? Inotengwa. Zvino mari? Inoda mari. Muri kuiwana kupi? Handina. Ndinopiwa nevamwe. Ndopiwa. Saka panewo ukama here vakamboda kuzama kugadzirisa nyaya yekuti mugone kudzokeridzana mugare zvakanaka, nekuti aya magariro gogo ana kunaka kaya parodhi panofura vakomana vemutoriro vakasiyana siyana. Pane vakamboda. Aiwa. Ndakabva kuri nenyaya hapana asina kuda kupinda. Zvaingokona kuti kunyai makadai. Madzishamwari madzisawira eukama zvese. Eukama madzishamwari madzisawira vese vakaita saka gogo handizivi kuti mimi chamungada kubatsirwa nemhuri Zimbabwe panguva ino kurarama kwenyu. Mati gogo baba anofanira kugadzirisa. Takamira kuti baba wagadzirisa, but isusu tishuwo chedu tichikuti mimi muwanewo zvakanaka wokurarama zvakanaka, muchiwana chikafu chenyu kana riri fodya muchiwana fodya. Ndizvo zvamungada kubatsirwa nazvo. Zvikuru zvandatsanangura ndizvimba. Imba inonetsa nematsananguriro andaita handizivi kwamuri. Zvikuru chikafu nepekugara ndo zvinhu zviri kundinesa zviri. Alright. Ko vana venyu vamushuvire kuti vanombouya vachikonai panapa here? Vaimbouya samwe pandabva vaiuya asi vakangoganuka. Hakuna anouya kana kuzokuona. Mamushuvire kuti vauya kuzokonai vana venyu? Ndinoshuwira. Chakanaka chinoshuwirwa nai. Chakanaka chese chinoshuwirwa. Patiri kuona chaganurwa usina zvawaziva zvinonetsa. Zvoda uzive kuti chaganurwa nezvakati. Ndagara pakati kana mukuti. Vana kunani nani mazita? First born anonzani? Anonzi Memory. Memory. Akarorwa kwani? Izvozvo ndosaka ndandakuda kuganhura nyaya iyi. Vakwasha mune vangani? Zvese zvina baba wacho handikwanise kuzvikurukura. Munoziva kuti munhu ane mhuri yake ane mhuri yake. Asi amai ipati yemhuri ka? Kusununguka kwavo
kana kusunungura kwavo kuti ndigone kurukura nevanhu kana kudini zvekuti kana ndichifamba vazhinji vanoona kana vana vadiki vanoti vana venyu vari kupi handidairi panondiremera neiko agogo makabereka mese chete kutsanangura kuti vakati asi kuti ndichizotsanangura kuti zvakamira zvakati ndakaona zvina baba asi sakuna memory nani Sylvester sasita wangu inini Cynthia zoya Tinashe vese hapana akabuda munyika varimo muno muZimbabwe aiwa varipo zvavo vari muno muZimbabwe alright pakanaka taura nagogo alright gogo handizivi kana mune mashoko nekuti mati zvimwe zvakawanda ndisokwanisa kukurukura mune mashoko enyu ari pamwoyo penyu kupedzisira makatasana nemhuri yeZimbabwe nezvamungadawo kungotaura panguva chandinoda kukudza kuchengetwa kwandiri kuitwa nevatanga nekuti dai pasina mhuri kana vanhu vane rudo ndisipo ndinokudza chikafu chavanondigamuchidza nekurarama kwandiri kuita pano ndichirara handiziyana ndichengeta unosangana nezvipingidzo zviriko asi unongorarama saka magona kutaura chokwadi saka ndichizvikudza ndinokudza kunyanyanyanya ivava aurarama urarapa usina kudya chokwadi chavo pane nyaya yeabuse ndo imwe nyaya yatisvitsawo panapa kuti kune vamwe vanhu vanokubatai ganyabvu muri kusangana nazvo zvakanyanya zviri kufamba vanhu zvinofamba sei muri kuziva zviriko kamazuva ano ini ndakangoti kukanganisika kweupenyu hwemunhu anogona kupfuura apa kunyanya vechirume vechikadzi anongopotserawo kaada kupotsera vechirume vanopotsera zvavari kuti vanozoraramini havarari aiwa kupfuura kana zvamaita izvi ongosiya akanda amenti vanozvifambisa sei kana kuti anobva uko akazvipripeya here okandidzira zvake tsvina dzake hakuna pana akambokumbunyikidzai hakuna akambombunyikidzwa kuti kana akambokunyorai kunyora akada kuedza ndisoko asi ndotadza kuziva kuti ndisoko ndiri apo pandandiri nhasi futi asi akangoramba akatarisa kudai hana chaakaita kana kukanda iko kahana kuna vakomana vanotora zvinodhaka kamazuva anaya vanenge vakadhakwa zvokuti chero wese wavaona vanoti mukadzi aiwa zvinodhaka madrugs madrugs akati kuuya haana bhanwe akabhanwa sevanhu vari kungozviita ndo tichifungidzira kuti pamwe ivavo kana vadhakwa vanouya kwamuriwo kuona isi musikana wechidiki vanhu unotonyatsoona kuti mwana womunhu mwana womunhu chai zvavanoita kana vakasauya vari kwavari vane mafambiro avo handiti muri kuziva zviriko mazuva ano tsvina dzavafamba dzedzi vanouya vachiisa papiri tsvina dzacho ndokunyanyanyanya muchiri kugara nemurume wenyu kana kuti upenyu hwenyu muchiri kukura mune upenyu hwakaita sei imimi kana kuti maishanda kupi ndasingashandi maigara nemhuri wanga wakareruka zvawo uri parinani unongoziva kuti imba wanga uri parinani pane zvekudya maiwana muchiendesawo vana venyu kuchikoro ndikurikuri hangu ipapo asi vana venyu vakaenda kuzvikoro zvakanaka here vaenda asi akanga vakuganhurwa manje zvipingidzo asi zvokusvikawo pamazera ekuti vakapfuura form 4 vakapfuura nepo vakasvikawo ikoko kumaform 4 ari paakasvika akapfuurawo ipapo alright akaita form 6 akazoenda university haana form 2 form 4 form 4 form 4 vamwe vakaita form 2 vachidhrowa kwete kushaya mari handisi zvaita bote ramuri kutora iri tingati pane anosvika here pamuri kana kuti munongoriputawo tinoputa
akawanda tinoputa unoputa kuti auzivi kwazvakaita sei kwazvakabvana pukuta rimwe rakuyerera ya ndagara buti ndinoputa pukuta rimwe rakuyerera pamunwa ngatiti kuna atada kukubatsirai akauya panapa akushayai aiwa handishai ndiri zvamakakura andishaya ndingi ndangodai kune vamwe ashamwari vangu ivavo ndoma ndinopinda chamunonyanyofarira kana muchinge mapinda mudzimba idzodzidzi munofarira kupuhwa chii nevanhu chikafu tiri kuona kapane tii tikafunga kuti pamwe ndo favorite uri kuishaika muri mubritish upenyu hwenyu hwese hamunamboenda kubasa maingo mudzimai aigara nemurume wake pamba imimi savanhu vechikuru kudai zvamumboshaya mashoko ekutaura vana havachagareka mudzimba mazuva ano ndechipi zvimwe zvamunogona kuziva kuti yezve zvava kuita vana mazuva ano havachagona kugara nevarume nekuti vakudai hamungazvishaya izvozvo handisi kuzviwana semunhu ndigere nzvimbo yakaita se dana ndiri panzvimbo yakanaka ka uri fit and strong unokwanisa kuziva kuti zvinhu zviri kufamba chirungu chiri kubuda we fit and strong you are educated wakasimba wakarerukirwa upenyu unogona kuona kuti kuziva kuti zvinhu zviri kufamba mukuti kunyanyanya vana vanouya vachipotsera havasi You went to school? You went to school? Up to what grade? Kaka British asi munotaura kuratidza kuti chirungu hachisi chekujestira kaisi kuratidza kuti makatenda kuchikoro kai zvishoma changu chivanhu iko chichifodya alright fodya chivanhu chedu hatingati ndo pamwe chinokubatana kuti chinokurambidzai kana kuti kugara mumba here nokuti mambotaura paipa kuti hama dzakaedza chichivanhu chirandisegara mumba chivanhu ka ichivanhu hatisi varungu varungu vanogara wani isi ndisitorambidzwa kugara mumba iwo uri muchivanhu mushona hazviiti makabva kumufakose rini muchingonayiwa zvenyu nemvura makore ese iwaya aiwa igore rino chete igore rino chete iro rino maive nemba yenyu here iri muzita menyu nemurume wenyu pamakabereka vana zvakuna baba taigara imba isiso mamuri muna ani kumufakose mutsupu muna mutsupu ndo wamunogara muna mutsupu ndogara muna mutamba ndagara muna mutsupu apa alright kubva vana venyu vese mavaberekera muna mutsupu mufakosi musha mukuru ka ndi vamwe vana muchiri kurangarira vakabuda muna mufakosi vakaita mukurumbira kana mbiri vamunoziva ndo zvandiri kuti zvimwe zvakaganurwa kana zvakaganurwa alright munoenda muchikanganwa right isusu tinotenda nekuti majairira ka handisi kurinzwa hamusi kurinzwa nokuti majairira zvino mukazowanirwa pekugara hamuzobuda futi here makufarira kudzoka panapa pamagara gore reza aiwa ndemaseka atutonga nyika ino yezimbabwe ndiyanizve ndona mugabe ora timoda kuti chii mashoko enyu kwavari yezvinezvi hamutenderwe kuna amai munhu wechikadzi ka anonzwira vamwe vakadzi munoda kuti chii kuna kwavari handitenderwi kasati ndapo kunyange izvinezvi kwaana mai munangagwa zvavo kwaana mai munangagwa munangagwa munovaziya kaimi ndo vaiteedzera namugabe vanga vari muofisi imwe achiti ndo vakutonga izvinezvi kana ndichibvumirwa ka ngadai ndisiri papa vaitiwana zvekuita kana kuti hazvibvumirwe zvindini ndega munyika hazvibvumirwe izvozvo zvamainga pana hazvibvumirwe hazvina kunaka
saka avaitadza kuona kuti topaita sei. Ini ndichaenda kunovaona ndovataurira nekuti pamwe pacho shoko iro rinenge risina kusvika kwavari. Semunhu anogara uko kune dzimwe nzvimbo havagoni kuwana mukana wokusvika mumastreet ese nemasendline. Asi inini naSokostina takuonai chitipai mashoko amunoda kuti amai Mnangagwa vanzwe navaMnangagwa marenge neupenyu hwamusiri kufarira imimi wezviri kuitika pamuri. Zvisa kwamuri zvamaona zviripo ndozvinongisa. Zita renyamataura ndo riri pachitupa. Dzukuru remati ndiani zviya? Ndonzi Messi Mukoreka, ndaberekwa 1958. Remurume zita rainzani? zvoda variyo chanovaona vozotaurawo kasi tinenge taziva kuti ndiye mukomana wenyu wekare uya makasangana naye kupi makasangana kupi mustriti saizvozvi ndobva akuchiva mazuva acho mainetsa kai muratidza kuti beauty chaiye pamurika chiri munhu munoziva kuti panze panosakadza munhu unongoita chimwe chimunhuwo asi beauty iri kuratidza kuti maishaina imi maiwanikwa neatanga handinasi kuti ndiri munhu chete aiwa zvakamutorera nguva yakadii kuti azobvumiwa nemi zvakamboti akambopera bhutsu achiteera chinyunyinya chake zvakamboti bhalances akasvikira azongoyambo munozviziva zvinoitika makazomudirei imi mushure munga ambofamba achifambira kusvika apera bhutsu ka munhu adai munhu anongoya kamwe chete kaviri usati wamuziva ngati munhu adai munhu asi nekufamba kwenguva zvinozozikanwa zvinouya unenge watadza kubika sadza pamwe unenge watadza kubika muriwo pamwe unenge watadza kushamba kana kushambidzisa vana kugadzirisa mumba zvese zvikonzero ati hauti unogona vana venyu munovada vese pana asingadi mwana wake semubereki anomuda aiwa tinodaira kuti naivo vari kuzvinzwa vachazvionerawo kuti aiwa amai vataura kuti ndokudai vana vangu ivo hatichavabvunza nokuti havapo vanofanira kuzvitaurira sezvamataura kuti murume wangu anofanira kuzvitaurirawo ega marongero akaita upenyu aiwa tinotenda mene Sokostina ni zvimwe zvauda kutaura nambuya aiwa avataura zvese vataura kuti handikwanisi kutaura zvakawanda asi nangoti shungu dzavo dzekuti isusu tinoda kuti vana ava muonane nevana venyu ndizvo ndochokwadi munozvidawo kaizvozvo ndochokwadi ndingakutendei ndingakutse fara zvako chirongwa muri Zimbabwe ndonyaya tanga tiyozoita kuno kuepweti pandakagara pano ndakagara nagogo gogo ava vari kurarama vachigara pano padombo panapa vari kurarama upenyu hwakaoma ndofunga manzwa nhoroondo yavo vachikurukura vachitaura ivo kuti vakazosvika sei pakugara pano zhinji vati handikwanisi kuti vanoti zvine murume wamukati asi tirongoti kune vese vanoda kubatsira tibatsirane gogo vaone pekugara vati ivo ndinongoshirawo ndione pekugara ndiwane chekudya vamwe vanogona kuita mvunzo kuti tikavatora vanozogara mumba iri aiwa vataura vakati ndoda kugara mumba saka muri Zimbabwe takuchema kwamuri isu seSly Media TV kuti kune vanoda tibatei tibatsirane nagogo regai nditi kune vana vagogo kana muri kundiona aiwa gogo vataura vane shungu dzekuti imi sevana vavo vakuonewo vaone vana vavo semubereki anzi hakuna mubereki asingade mwana wake vanokushuvirai zvakanaka saka ndiri kuti kune vana vagogo kwese kwamuri kana muri kundionawo aiwa ndibatei tisvike tione gogo kumuri Zimbabwe upenyu hwacho hwagogo hauna kunaka nokuti gogo watova munhu akakura usangane zvakasiyana siyana mvura yese iri kunaya iri kuva naye zuva pandakatogara pano pazuva irori vari kutotsva nezuva vakagara pano havana chekudya havana chekufuga saka kwakutongochema kwamuri muri yeZimbabwe ndinokutenda muri yeZimbabwe inyaya inotyisa inoshamisa inoti inopedza simba
Gogo Messi Mukoreka Murombedzi vaigara kumupfakosi muna Mutsvubvu vachiti ndiamai vaMemory Sylvester Cynthia naTinashe. Chiri kutishamisa ndechekuti sei amai ava vaine vana vasina hanya navo, kutiti kuti amai vari kutanda botso kana kuti chii chaita kuti vagare musango. Hatina mhinduro. Kune vanogara muna Mutsvubvu vanogara mupfakosi vanoziva vana vandataura ava, mukatibatsirawo nokutizivisa kuti chii chakaita kuti amai ava vagare kure kana kuti vana vavo vati contact tinzwe kuti zvakamira sei. Mwari achitendera tinoda kusvika kuna Mutsvubvu tinotsvaga kuti sei murume wavo nevana vavo vasina hanya naGogo Murombedzi. Ndinonzi Sylvester Tapfumanei, mutori wenhau weSly Media TV. Tinotenda kune avo vachabatsira kuna Gogo kuti vawanewo pekugara pakanaka, vasarambe vachirohwa nezuva kana kunaiwa nemvura, vadyewo zvakanaka. Kune vanoziva vana vavo muna Mutsvubvu kumupfakosi, amai venyu vari kugara kuEpworth pazuva vachirara pamhene pasina kana chino paruva.